Hello, Mure Zimbabwe, and welcome to my YouTube channel. Welcome to my platforms. DJ Sparks W. Panapa tinofambira nyaya dzakasiyana-siyana dzinochitika munyika yeZimbabwe. Muzora nhasi tavhizitira Chiremba Samson kuti titaure nawo timbobvunze makwesheni akasiyana-siyana tinawo. Anga ndinawo inini neanga minawo vanhu vazhinji vaindisendera mameseji vachiti DJ Sparks made mambovhizitira Chiremba timbonzwisisewo mashandiro avanoita nezvavanokwanisa kubatsira nezvavainazvo. Ndofunga Chiremba takavanzwa vachinetsa pasocial media nenyaya yekutumira nyuchi. Ndiye ndakatanga kuona inini achitumira nyuchi. Ndazona mavidhiyo enyuchi ako yakawanda but ndatanga kuzviona pana Chiremba. Saka kuti munyatsonzwisise zvakawanda mashandiro avanoita. Saka muri Zimbabwe sandavanza kutaura getikokeredza Chiremba muchirongwa. Chiremba kazwai munofara ero takasimba makadizve aiwa tinofara motarise mabasa edu ari masvena aiwa toda kutendewo nenguva yamatitendera kuti tinge tichisvika kubasa kwenyu tinge tichibvunzwa mibvunzo yatinge tinayo ende imwe mibvunzo yacho tinogona kuita mibvunzo siri asi mibvunzo yatinge tinayo toda kuti tinzwisisewo mashandiro amunoita uyezve nekuti makambotanga sei basa iri makatanga rini kuita basa iri basa iri tongoti kuti ndizonzi ndakunzi Chiremba Samson zvakatanga ndiri mucheche ndaiva kumasowe ndokwandainamata ndiri kumasowe ikoko ndaibatsira ruzhinji rweZimbabwe pazvazosvika pakuti ndakubatsira ruzhinji rweZimbabwe ndiri munzira dzakafanira nekuti dzaane chikaranga mukati kusanganisira nechinamato nekuda kwekuti pane pandakazoenda kunopatsanurwa nemhondoro nevadzimu kuti ndizonzi nasuno ndakunzi Chiremba. Saka tongoti kunana 2009 ndakanga ndatanga kubatsira nyika yevanhu asi ndaiva kumasowe kuzonzi ndinzi ndagara mukati medare rechivanhu rechikaranga sanhasuno zvakazotanga muna 2013 2014. Alright. Pamainamata muri kumasowe chichamaenda enzi chino ndainamata Joan Masowe nyere dzinomwe kana kuti vamwe vanoiti ngotsvuku. Alright. Saka pamakazosangana nemhonduro chii chakanyatsoitika experience yanga yatsomira sei makazviziva sei kana kuti maybe dzogona dzadziridzo mhonduro dzamaingoshandisa muri kunyere dzinomwe but musina kuzviziva kuti ndedzo dzimwe chete idzodzo? Kazhinji zvinoitika ndezvekuti pane mweya mutsvene ndo pane mudzimu unoyera. Saka zvaiitika ndezvekuti ndakanga ndiri kumasowe zvaigara zvichiprofitwa nekutaurwa asi takanga tisingagone kuzvitambira sezvinongoita vazhinji kuti vanoti chivanhu chine uroi mukati. Saka isu tasingagone kuzviita kuzvitambira asi sezvinhu zvekuti kana zvauya ugone kuita kuzviramba zvakazotambirika mukunge ndaisangana nezvakawanda zvakafanana nekunge ndichirwara kumasowe vachizvitadza asi vamwe vachitsanagura zvekare kuti munofanira kumboenda kuchivanhu munobatsirwa kuti zvinhu zvenyu zvita zvimboonekera kuti chii choda kunzi chinge chiripo. Saka ndiri munhu wekuti kazhinji pandaisangana nezvakawanda kusanganisira mukunge muchirwara zvekuti ndaigona kungomuka mangwanani ayayi ndiri munhu wekuti ndiri kungonzwa kunzi ndofanira kuenda kana kumvura kwekwe. Kana ndasvika kumvura ndonzi ndofanira kuenda pasi pemvura ndombonotaura nedzimwe mhondoro dzinoramira mvura. Saka burikidza nekudaro ndaikwanisa kunge ndichisangana nematambudziko iyayo zvokuti ndaizodzimana ndakurwisa matambudziko iyayo kuti nhau idzodzo kuti ndisaende kumvura ikoko. Pakuzvirwisa ndaisangana nekuti ndaizotanga kurwara ndisangana nematambudziko mamwe akawanda ndisingagone kutsanangura pachivhitivhiti aiva matambudziko emhondoro nevadzimu. Matambudziko iyayo ndiwo akazosvika pakuti baba micho achiri kurarama kuchiweshe ndo vakazosvika pakuti mwana uyu anofanira kukumbirirwa kuti ange achikwanisa kusanganisa kana kuti kushandisa nzira dzechikaranga nenzira dzechitenderano chechinamato. Alright. Ndamunzwa pamatara kuti zvone vanhu vazhinji vanotaura kuti zvone chivanhu chine uroi mukati. Imimi munoona sei iwe imimi chinawo uroi semunhu hatomo zvirimo kana kuti hachina? Chivanhu hachina uroi kune asina chakaipa chaanoita nekuti kazhinji vanotya kuti chivanhu chinotyisa ende chivanhu chinoita chinotyisa nekuti chivanhu hachina nguva yekunge icho chichizoita chichikupa nguva yekuita zvakawanda zvakaipa zvekuti chinombonzi kwaanamatire ishaire kuba ngaanamatire chivanhu chinongobata aba kana aba chinongotora zvinhu sezvazviri. Asi tinoti chivanhu hachina chekuita
neuroi nekuti ukatarisa nechinamato chacho zvekare tiri kunge tichingokumbirira muchivanhu kune vanenge vachinamata kuti zvinhu zvakufambe zvakanaka. Alright, ndinoda ndimbobvunza kana muchiti munobatsira pachivanhu zvese nepachitendero, kana muchibatsira imimi mune mweya munotoziva here kuti mweya voice iri kutaura iri nderechivanhu, iri voice iri kutaura nderechitendero, munozvikwanisa kuzvipatsanura sei zvinhu izvi kuti muzive kuti izvezvizvi dambudziko iri ndoribatsira pachitendero, iri dambudziko iri ndoribatsira pachivanhu chedu? Muchovha kana kuti pamutauro wavo vanoti mota yedhiziri nemota yepetro inotonzika kuti mota dzakaita sei dzakasiyana. Kune mudhiraivha wadzo ajera kuita sei kunge achidzidhiraivha. Saka ndinotonzwa kuti iyi handiri kudhiraivha iyi ndeyedhiziri ndeyepetro. Alright. Aiwa, muri Zimbabwe ndofamba muri kunzwa kutaura kwaChiremba Samson. Tichivabvunza Chiremba Samson vanga vaine makore mangani izvezvo? Chiremba Samson matauriro avo vanoti makore avo akuraudzira padenga pemakore anoita iwo 20 nemashanu. Zvinoreva kuti handina kuti ndo makore angu asi ava kutarisana neikokoko, saka zvinoreva kuti padenga pe25 ndo pandava. Alright. Saka matambudziko amunorapa imimi ndeapi? Amoti ano inini munhu akauya nematambudziko aya 1 2 3 4 5 6 and no doubt ndinoshandira. Dambudziko mbera ndinonatsa kuti iri dambudziko rekuti rinogona kuremera vazhinji asi ndichikwanisa kuribatsira. Rakafanana nekunge munhu achipenga. Dambudziko iro nemunhu anodonha pfari, kunzi anenge achinzi ari kudonha pfari, nemunhu ane maronda asingapori anonzi anzinga wemaronda ekuti munhu akuita maronda ekuti vamwe vanodzima kudaidza zvirwere zvakafanana nakenza. Zvinhu izvozvo ndinogona kuzvirapa zvakanyanya, zvandinoziva kuti izvozvo zvindinorapa ndisina kukundikana. Kuchizoenderana nezvinhu zvakafanana nekunge vanhu vachizoti mudzinza rarema rikunetsa, mudzinza umu vanhu havasi kugarisika zvakaita se zvakanaka, ndo matambudziko andinowanza kubatsira. Tichizoenda pamatambudziko mamwe akafanira nematambudziko ekungoti munhu anongoda birwa, iyayo matambudziko iyayo hakuna munhu anouya muno mudzokera achichema kuti ndakabirwa zvinhu zvangu zvikarova. Alright. Ko ndeapi matambudziko amunoti no iri dambudziko rauya but ndiri kurishandisira chivanhu, iri dambudziko iri kushandisira chitendero? Matambudziko eupenyu hwakafanana nekuti munhu anoti inini ndingori nemhepo dzimwe dzinongonditevera dzejambwa nemunyama, rushava kuvengwa, kurota ndichisangana nemunhu wechirume kana ndichisangana nemunhu wechikadzi, zvakafanana nevamunoti imimi anenge achishandiswa nezvikwambo. Ndinowanza kunge ndichingomashandisira chinamato. Asi kune matambudziko akafanana neekubirwa, matambudziko aya haawanzi kunge achitarisana netsitsi. Saka matambudziko iyayo kazhinji neekupenga ndinowanza kumashandisira chivanhu zvakanyanya. Nematambudziko mamwe ekunzi rinonzi dambudziko iri tafamba tanamata asi takundikana naro kuchinamata. Dambudziko iri ndinowanza kurisa kuchivanhu nekuti vadzimu vane simba zvakanyanya. Alright, saka mukuti vadzimu vane simba zvakanyanya kutodarika kuchitendero? Ndiri kuzama kuti vadzimu kwandiri inini ndinowanza kuimba nawo kana zvasvika pakunge paine matare akafanana nekuti akuda kushandisa zvinhu zvekuti zvatadziwa. Chinamato chine simba asi chinowanza kunge chinoisa tsitsi. Kana chazonyanya kuuya kusaidi kwangu inini ndinowanza kunge matare iyayo ndichimaisa kunge aine tsitsi zvakanyanya kuti zvinhu zvine tsitsi mukati, asi kana zvauya mukunge zvinhu zvaakuda kuti munhu akuti indakundikana zvinhu izvizvi, vadzimu kashoma kuti vange vachizoisa tsitsi pamatambudziko akadaro. Alright. Chiremba, munorombesa here? Isusu chatinoita hatiwanze kunge tichirombesa mishonga yakaipa, asi tine mishonga yatinoshandisa sehurombwa, asi iri mishonga yechakanaka. Saka zvinova tinokumbirira kuti hakuna munhu asina dzimu rechakanaka, kana kuti hakuna munhu asina matare akafanana nematare ekuti nyama neropa rake anokwanisa kutopfuma zvokuti vanhu vandakaromba asina kuromba, asi zvinogona kuvharwa zvikasangana nevanhu vakafanana nekuti vanenge vaine mweya yakaipa, unonobata mishonga yakaipa, makona akaipa, vachinobata zvinhu zvine chekuita nekuroya nyika yevanhu. Saka isusu tinoti kurombesa kwatinoita
tinongoboosta chete chakafanana nebhizimusi kana chavanoti mabhizinesi. Saka ndokurombesa kwatinoita isusu asi kusina ropa. Hapana chinja munopa munhu here kuti ichi chinhu chaunoenda nacho ichi, because pakuromba kwazhinji kwatinonzwa kuti mwanhu ngapiwa kana kamudzi, apiwa ari kamudzi kaka ndo kanozonopanduka kuita chimwe chinhu chaasingazokwanise kuzoita kuzogarisana nacho. Mune chinja munopa munhu here pakuromba kana munongokumbirira munongoenda? Tinongokumbirira munhu ongoenda, hatirombese zvinhu zvinofema kana zvinhu zvinopanduka. Alright. Wari kutomboti mumusha medu isusu mune zvikwambo zviri kunetsa, hatichazvida kana ndakaromba asi handichazvida, munokwanisa kuzvitora here zvinhu izvozvo munozvifambisa sei? Tinokwanisa kutora zvinhu izvozvo tichiita kuti munhu asare asisina urombwa iwo. Right. Pamunozvitora imi zvinenge zvazvenyu, munokwanisa kuzvipiwa anenge achizvida here kana kuti bozi vane matambudziko akasiyana-siyana vanoda zvinhu zvakasiyana-siyana. Kune mumwe wekuti anogona ngaine mishonga yakandika but anenge achizoda umwe mishonga yekuti maybe mumwe munhu ati haashadi chidhoma chake, asi mumwe munhu anouya achiti chidhoma cho kana mazochiwana ndinochida hangu, munokwanisa munopaita siba? Isusu hatigadzire zvidhoma kuti munhu apiwe chidhoma chakaipa. Chidhoma chatotadza kunge chichishandiswa nemumwe munhu wato mushonga wakaipa uchatenderwa, mushonga wakasviba. Saka isu hatitenderwa kutambira zvinhu zvakasviba, tinotongotora chete totokumbirira mhepo yacho totopisa zvotopera. Iwewe ukauya uchiti inini ndiri kuda mushonga wepfuma, tongokupa mushonga wemari usine chekuita nezvidhoma, usingapanduki, usingamwi ropa, nekuti mushonga wese unozochinja kuita chidhoma mushonga unoonwa ropa. Saka mushonga wakaipa iwo. Right. Kupa mishonga yamunopa hapana here mishonga yatakaita seimwe yatinombonzwa kunzi pane mishonga yekuti munhu akafamba akapinda mutauni anongotanga kutora mari ichipinda mubhegi make aita sei? Inenge yabva kupi mishonga iyoyo? Mari yacho iyo inenge yabva kupi? Inenge yangobvawo kuna vamwe vanhu asingakasangana nemunhu iye unobva wontorero kana 10 kana 20. Aiwa, kubira vanhu kaikoko. Sitongokumbirira chete kuti iwewe paunoshanda chete mari yako iwewe inge ichinge ichiwanika ichibatika. Saka zvinoreva kuti tinoshandisa vadzimu vevashavi-shavi. Ndo matara akafanira kuti ndine matara andinoshandisa inomvura ekuti ndokwanisa kukumbirira matara ekuti munhu aite pfuma zvisinei nekubira nyika yevanhu, nekuti inini ndinotoramba kubirwa kwenyika yevanhu. Kanza muchita nyaya dzekumvura timbonzwisiwo panyaya dzemanjuzu idzi. Satichitaya kuti imimi mune manjuzu ari pamuri? Inini ndine mabira, zvinoreva kuti vadzimu vangu vanoshanda nebira remvura zvekare. Right. Saka anenge achinzi madzisahwira aya ndo ana manjuzu, ipo takanzwa kuti kune anonzi manjuzu mupeperekwa, kuti manjuzu akanaka, aya anonzi masahwira ndapa. Anonzi masahwira aya zvakafanana nekuti nyika yedu ino yeZimbabwe inotonge ichifambidzanawo nevachena, ndizvona. Saka vadzimu vemumvura vadzimu vevachena vanouya vari pasi pemvura. Saka matauriro aiita chikaranga chedu isusu chaitsanangura icho chichiti chine madzisahwira achainge chichitambidzana nawo chakafanana nemanjuzu iyayo. Saka isusu masahwira iyayo kana tine nhau dzeupfumi tinokwanisa kunge tichitaura nawo vachitipawo zvavainazvo, isusu tichiita sei tichinge tichivapawo zvatinenge tinazvo vanoda kushandisa. Saka ungaona sei kuti masahwira aya ukati manjuzu aya manjuzu mupeperekwa, bozi wedhiro ndakanzwa kakati wandei nekuti manjuzu mupeperekwa anonzi ndo vanasikana mumwedu vaya vanozopedzisira vamahure vakutora varume vanhu vakuita sei. Unokwanisa kuzviona sei kuti masahwira aya asi masahwira akanaka? Bozi mazuva tirongonzi ndine manjuzu mastreets umu, ndine manjuzu. Chandinoimba nacho ndechekuti manjuzu aya mamiriro akaita, chinonzi manjuzu ishai rakachena risinei chekuita nechipfambi, risinei chekuita nekubirwa kwevanhu. Saka mashandiro arinoita ndeyekuti ukatoona ratore chipfambi risakwanise kushava zvenzira dzakachena, chatinoimba ndechekuti kana uine manjuzu anofanira kukubatsira kuita pfuma zhinji yakawanda, yekuti unosvika munhu achinzi akaromba asi munhu yanenge asina kuromba anenge achishandisa shavi ripi iroro, wosvika uchinzi munhu anoti ndine manjuzu asi ane chipfambi, zvinoreva kuti mamwe mashavi ana tete akaparara asina unhu anofanira kutsurwa kutoti asara aine vashavi-shavi vemumvura anonzi manjuzu asinei chekuita nechipfambi chevanhu.
zvekuti haatodi tsvina ukatoona kakuti chatochipfambe haatoshayirana tete rakaipa nekuti ivo vadzimi ivavo havatodi tsvina idzodzo vanotoramba vamwe vakasvika usina kutogadzirwa vanotoramba kana kuti anga achisangana nemurandarume kana ari mukadzi kana ari murume anga achisangana nemadzimai. ndimubvunzo wandinawo mune Zimbabwe ndemubvunzo wandinawo unoratidza kuti mubvunzo siri kana kuti mubvunzo usina musoro but mubvunzo unogara chitotinetsa uyu mubvunzo wangu uyu Chiremba. Zvikwambo tonzi tuzvidhoma tatiya tune patinosvika pakufa katinorarama nokusingaperi. Chinonzi chidhoma mweya wemunhu wakumbirirwa pachimisikidzo chechinhu chakafanana nekuti chine chichinzi dumwa. Panongotorwa mufananidzo wemunhu ponotorwa mweya wemunhu akaparara chaakutonzi chidhoma nekuti zvazvinoenda zvekuti mweya iwowo mweya wekuti munhu anokumbirirwa zvakafanana nekuti ponzi dzinza renyu rakundikana kuti rikushavirei manotora dzinza remumwe munhu. Saka dzinza remumwe munhu iro rine zvarinotaura semiko kana kuti semhiko. Saka mhiko idzodzodzo ndo dzinenge dzichishanda sechidhoma. Zvinoreva kuti chidhoma utori mweya wemunhu akaparara dzine kuti uzonzi wafa mweya unge wabviswa murudzi menyu wadzoserwa kumarinda. Zvinoreva kuti chidhoma mweya wakaipa usina kumira zvakanaka. Asi chidhoma chinoonekwa ine fomu yakaita sei? Ine fomu yekuti chinogona kungoita chimunhu here kana kuti chii? Zvinoita chidhoma manje kana chichinzi muchitaura kuti kana iri fomu kune inonzi inform. Inform unoreva kuti iwewe unoonekwa kana wakapfeka inform zvinokuradza kuti uyu anodzidza pachikoro chakati ndizvona. Saka zvazvinoita ndezvekuti chidhoma maonekero achinoita manje isusu kune vanoona tinoona uri mweya wakaita se wakaipa. Saka mweya wakati tichiti tinoona uri mweya wakaipa mweya watinotoona isusu kana tichiuona tinotoona uri mweya wemunhu akaparara. Zvakafanira kuti iwewe wobva wanzi waparara kana wakumbirirwa waenda padumwa rinonzi chidhoma taakwanisa kuona iwewe tichinzi iwewe wakadzorwa murudzi tonzi uyu ndiye chidhoma. Saka chidhoma chinotoonekwa iri fomu yemunhu chaiye chaiye nevisu tinoona dziri mhepo. Kana uri iwewe unenge uchiona zvidhoma izvozvo kumba kwako hazvigoni kuuya muchiso chako zvinouya kuhope zvinoreva kuti chinotouya chiri mweya chitoi munhu. Saka uchiona kana uchiti uine chidhoma kana wakapiwa uri mukadzi wechidhoma unotoona murandarume achitouya achirara newe zvinoreva chidhoma chinotouya nefomu yemunhu. Ndanzamutanya kuti kukumbirirwa kune kuchimbokumbirwa ndekuna nani? Zvazvinoita vakuru vedu vaiti kana vachitaura chikaranga vaiti tinotaura teteguru nhingi tichiti imimi nhingi mutisvitsirewo kuna musika vanhu. Kana tichinamata tinonamata tichiti musika vanhu toda kuti isusu mwana uyo atambudzika mumutungamirei ndokukumbirirwa. Haugone kumanikidza vadzimu kana kumanikidza Mwari kuti chitondibatsira izvozvi kana kuti chitondipa zvandinoda izvozvo asi munokumbira kuti tinokumbirawo kuti isusu tiita sei tibatsirwe. Saka chinonzi kukumbirirwa kutaura nevanokutungamira kuti vakutungamire nenzira dzekuvakumbira. Saka kune kwakunzi kukumbirirwa. Saka pana pachikumbirwa pana pachikumbirwa matateguru even panokumbirwa kunzweni mudzima wangu inini kurekera kuti nditungamira zvangu zvisafambe vanokumbira kwadzima wangu ikoko. Panokumbirwa kunzi zvangu zvifambe vanokumbirwa kwadzima wangu futi ikoko. Saka vadzima vana decision vanotora iwe here kana vanongosvika pamunzi chirango yakakumbira waine simba kana ayakumbira anobva ngobvuma. Aya vane decision yavanotora ivo. Chinonzi decision ndechekuti zvakafanana naMwari ukamutadzira iwewe anokutendeuka. Kana akutendeuka zvinoreva kuti iwe unofanira kudzokera ikoko unoyanana naMwari wako. Ndo zvakafanana nevadzimu. Ukavatadzira iwe zvakureva kuti nyangwe munhu ane simba anokwanisa kuvakumbira ivo havana chekaipa chavanoita newe vanongotendeuka chete. Iye anenge akushandisa mweya yake yakaipa yakafanana neyamamidedza nezvidhoma. Saka zvinoreva kuti iwewe asi kana iwewe nevadzimu wako muchikwanisa kunge muchiyanana nyangwe akakumbira nenzira dzipi dzemhepo havakwanise kutenderana naye. Tinoda kuti timbonzwe nyaya yenyuchi. Ndifunga ini ndichitanga kuona vhidhiyo yenyuchi ndakatanga kuona vhidhiyo renyu imimi. Zvinombofamba sei? Zvenyuchi zviri kuhere mudara? Ya nyuchi vanhu vanoona senyuchi asi anenge iri mishonga yatagadzira yenyuchi. Zvazvinoita ndezvekuti tinokwanisa kutuma zvinhu zvakawanda zvinokwanisa kushanda nenzira dzemishonga yakashata.
asi iyo isiri mishonga yakaita yakashata, asi iri nhau chete yekuti imimi aba anofanira kutya kuti adzosere zvaita se zvatora. Saka chinonzi nyuchi mishonga yatinotoshandisa, totaura nenyuchi. Mishonga yoenda inopfeka panyuchi, nyuchi idzodzo dzokwanisa kukontrolwa nemishonga yekusvika dzasvika pauri iwewe. Which means mona kushandisa kana hangaiwa. Tikada kushandisa hangaiwa, tokwanisa kuishandisa hanga dzotonzi hangaiwa hadzisi kubva pamba pako, dzauya dzine zvadziri kuratidzira. Kana kushandisa gudu, tinokwanisa zvekare kurishandisa, kutotora mishonga toigadzira, totoituma mishonga yekuti iende pagudo. Gudo iro toenda rakapfekwa nemishonga iyoyo, zvotosvika kuita zvakati. Asi sizvo zvidhomere izvi nai Chiremba. Chidhoma kacha chinhu chakafanirana nekuti chatorwa kumakuwa. Isati kutora mweya wemunhu kumakuwa, tiri kutora mishonga yatakatopiwa nemadziteteguru edu. Zvakafanira nekuti Mwari chaiye anouya kupfeka pauri wewe. Kana chinzi apfeka pauri wanzi ndine ngirozi ningi, kana kuti ndine mweya waMwari wandiri kushandisa uri kuita kuti vana vapone kana kuti vatungamirwe. Hachisi chidhoma, mweya yakaita se yakanaka yauya. Saka zvakafanira kuti iyi yamweya wevadzimu yakachenawo yatiri kutuma kuti iendewo kunonyaradza mhere yeabiro. Right. Saka nyuchi munowanzodzitumira kana pachinge paitika zvinhu zvakaita sei? Kune vanhu vabirwa zvinhu zvakakura kana zvinhu zvidiki, vane shungu dzekuti isusu taane nguva tichibirwa, saka tauri zvinhu zvedu zviita se zvidzoke. Saka nyuchi tinowanzoshandisa kune anodzida, tongoti tinowanzoshandisa kune aita se anodzida. Alright. Ndibvunze mwanda wofanira kuwanzobvunza because vanhu vazhinji vanowanzofarira security. Kunyaya dzerukwawo idzi munodziita here? Mukatarisisa ndichitanga kuita nhau dzechikaranga, ndini zvekare ndakanyanya kutanga ndakatarisana nenhau dzerukawo. Mukazitarisisa kwekutanga tango ndaigadzira rukawo. Zvinoita inini vadzimu vangu vanoti mhondoro dziri pandiri inini dzinoti munhu akatouya achichema charuchema ndoda chakati, ndinotonodzikumbirira ndodziudza kuti izvozvizvi chakawandira kuvapenyu, vapwere venyu vakawanda vari kuchema vachiti vari kusangana nematambudziko akati. Saka vanobva vatipa zvekare simba iro rekuti tinokwanisa kugadzira rukawo. Saka rukawo ndakatomborugadzira zvakanyanya, nanhasi tinokwanisa kurigadzira kune anenge achida kuti isu toda rukawo. Tiri kuti tabuda mudzimba dzedu kuna varusara vachiita se vachipinda. Saka isusu tinokumbirawo kuchengetedzeka nekuti maziso evanhu haasi kuwanza kunge achizoona achizotudza kuti pane zvakati zviri kuitika, ende isu patiri kuzobvunza vanhu vedu vari kuzoramba. Saka tinoita zvinhu zvekuti zvionekere zvega pachena. Saka ndo patinogadzira chinonzi rukawo. Kwakacheka rukawo nemumwe munhu akaenda kune imwe n'anga kana akaenda kune umwe chiremba, munokwanisa kuruonora here? Tokwanisa kungokupa gwara kuti dzokera unoripa chakaita kuti ubata, nekuti rukawo zvarunoita ukatarisisa kumadzishe, madzisabhuku nemadzimambo, kana vachitonga nyaya vanototonga nyaya vachiti iwe ukasangana nemudzimai wemunhu unofanira kuripa. Itori mhosva iyo nyange usina kubatwa nerukawo, wangobatwa chete nevanhu unofanira kuzviripa. Saka zvinhu zvakaipa kungosangana nemudzimai wemunhu. Saka isusu tinongogadzira chete kuti iwe wafanira kusangana nemudzimai wemunhu. Saka mutemo wedu kana kuti muko wedu unoti isusu sevana veRhodhia takaramba kuti isusu kunge kuchitika chakaipa chinoita kuti mumwe munhu anga achizonga asinganzwe mwoyo wake zvakanaka nezvinokanganisa mumwe munhu munzira dzekurarama kwake. Ndapanzwisise baba. Tingodambobvunzawo mauye mutibvumidzei kumbobvunza zvimwe zvinhu zviri munomu zvatiri kuonawo kuti zvimwe zvichishanda sei, zvinge zviri chii. Munekodzero kubvunza. Chinhu chekutanga chandingade kubvunza, ndiri kuona pane chinhu chiri apo icho zvakafanirana ayo. Icho zvazvakaita ndezvekuti zvinhu zvinji zviri munomu zvinhu zvazvinoreva nechimisikizo zvazvinotaura. Saka zvizhinji zvacho hatigone kuzvipatsanura pajekerere vanhu, asi zvazvakaita ndezvekuti isusu tine machemberi edu aitaura makare kare atinenge takataura nawo, akatisanangura kuti iwo anofanira kunge aine paanosvikira, pekuti kana chiremba wakagarwa nemhondoro ivo vanouya votaura vari pazvikuru zvino. Saka izvi zvimisikizo zvinotaura ukuru hwebasa rechikaranga kana kuti rechivanhu chete. But
saka hamukwanisi kuzvitsanangura like tsvimbo irapo ndikuona pane tsvimbo irapo ine lokwe inayo. Tsvimbo iyi itsvimbo mamiriro yakaita iyo ukaiona yakadai so. Iyi tsvimbo yakadai itsvimbo inomirira ruzhinji rweZimbabwe, zvinova kuti itsvimbo yenyika inotaura ukuru hwebasa rinobatwa kuti hakuna mwana weRhodesia anokwanisa kuuya munzvimbo ino achidzokera achichema nedambudziko ripi neripi ramutambudza rine chekuita nemhepo dzepanyika. Saka iyi tsvimbo yenyika. Itsvimbo yenyika. Alright. Saka mchiti tsvimbo yenyika mboindanzwa kuti tsvimbo dzenyika dzakawanda here kati tsvimbo yenyika i1 bweshombonzwawo vamwe wana Chiremba wachiti nditi tsvimbo yenyika takambonzwa vanzari Gombwe wachiti tsvimbo yawe havachaioni kuti yakaenda kupi. Saka chinzi tsvimbo yenyika yaminayo zvivati ndose mutsvimbo iyoyo kati tsvimbo idzogona kuwanda hadzo asi dzichirepresenta nyika. Zvinoita ndezvekuti nyika yedu ino yagara haitongwi nemunhu mumwe chete handiti. Ukada kutarisa nyangwe kupi nekupi ine vakawanda asi vane zvidanho nezvidanho zvakasiyana. Simba remabasa vese vanogona kunge vachiita basa. Tongoti vese vanototi ini ndine tsvimbo yenyika ndinayo handigoni kupikisa kuti havana kana kuti vanayo. Asi kana achiziva kuti anayo tsvimbo yenyika nechi anayo, asi tsvimbo idzi kuwanda kwadzakaita dzese dzinogona kunge dziri tsvimbo dzenyika asi dzinotaura mabasa akasiyana siyana. Kuti ndoita mabasa ese. Saka tiona munyika ino yedu tina Chiremba vakasiyana siyana vari muzvipatara zvakasiyana siyana vanoti nini ndiri wemaziso ndiri wemusoro ndiri wei. Saka zvinotorawo izvo kuti tsvimbo dzenyika dzakawanda asi dzese dzine basa radzo rakasiyana siyana dzichienda nesimba radzo. Alright. Ndikuona kuti mune mitsvairo yakawanda imwe iri yakasungwa. Hakuna musha wakanaka kana kuti wakashata usingatsvairwa nemitsvairo. Saka mitsvairo inotaura kutonhodzwa kwemhepo nekutsvairwa kwemweya yakaipa pakati pemusha wose unenge uripo. Ana sekuru vedu kana kuti ana teteguru vedu vanga vaine mazwi ekuti vachikura vanga vaine mazwi ekuti vaitsanangura vachiti pamusha pano hamuna tendero yekuti munge muchizonge imimi muchinge muchibuda nemoto miko yemadzinza, hamuna chitendero chekufamba panze musina kupfeka, hamuna chitendero chekunge muchizenge muchipinda pamba nemanhendeshure kana kuti mune tendero yekupinda nenhendeshure. Zvinova kuti musha wega wega wanga ine mhiko dzawo asi chinonzi mitsvairo hachishaika pamusha wega wega. Saka mitsvairo ine chekuita nekutonhodzwa kwemhepo pakati pemamisha akasiyana siyana. Right. I think handingabvunze zvese zvakawandisa zvandikuona panapa but handingazosiye glass. Saka glass iro ndo chii chinenge chiitika paglass apo? Zvazvinoita glass iri iziso. Alright. Kune vaya vanoti tatambudzika, kune vanhu vanoprofitwa nekuti kuprofita ukatongorombera gora uri muprofita uri pastor urani vazhinji vanenge vachishandisa mweya yemakora yekuti aprofite nei. Saka chinonzi glass ichi mumwe anenge achiti nini ndigutsikane nechiprofita because ndaneta nacho. Saka tinosvika pakumuti chizvionera wega. Saka munhu akazvionera ega anowimba mahari. Munhu kazhinji anowimba mahari nekuti chokwadi ndianete anochiziva. Saka tikamuratidza glass akuzvivimba ega kuti chokwadi ndakaita sei ndakachiona iwewe waprofitwa muri washanu munomu iwe ndo wakaromba ita kuti mhuri ita sei ipone irarame zvakanaka. Anogona kuramba kuti inini handina kuromba iyi zvekutoti dzinza rese rinodzima rakwenda kupachita saka toimba naChiremba here toimba naaramba ndizvo. Saka isinongotaiwa taakuzviisa apa mozvionera mega ubva bvunza kuti usiriwo here gore iri ra19 chakadaro wakaenda kumalawi kana tora mushonga wakati hausiriwo here zvekare waonekwa uchienda uchikumbira zita ratiratiratra zvinenge zvinobuda zvese. Saka vanhu vanozviwimba unga waona glass iwo ndo basa ravo. I think ndanzwisisa mibvunzo yangu yakawanda maybe mune Zimbabwe ndofunga munokuona kuti ndine mibvunzo yakawandisa imwe isingaperi imwe yakanyora pasi yekuti yanga ndakanyora pasi imwe yacho handichatoibvunze ndandakubvunza yanga ichitouya mumusoro mangu izvezvizvi. Alright, hatitoda kuti timbobva pamarapiro amunoita. Tiri kuona mazuva ano muri kushanda nako mune Zimdanzo. Ndainzwa kuti kune ridhimu ririko koko kuZimdanzo ramakagadzirisa kuti mupromote chipo. Zviri kumbaizofamba sei? Zvazvakaita ndezvekuti inini ndichitumwa nevadzimu vangu ndakanzochabatsira nyika. Alright.
saka nakubatsira nyika zvinoreva kuti ndichabatsira nyika nenzira dzakaita dzakasiyana-siyana. Kune vanotambudzika vanoda nyama, ndakatonzi pakati penyama neropa rangu change chibatsira zvekare. Kune vapi vanhu vapi ivavo wakatarisisa, handisi kungobatsira zvekare vaimbi kana kuti chii. Ndiri kutobatsira nevamwe wekutoti chekudya havana, ndiri kutobatsira nevamwe wekuti vari kuda zvakawanda zvine chekuita neupenyu hwavo, kuti nhasi uno hatingagone kuti tikubatsire titokurombese kuti tonzi nhasi waane pfuma wakuti wana mari yekudya mumba mako, asi tinogona kuti paripo pashoma ipapo pfuma iyoyo unokwanisa kupiwa unoidya wozonge uchibatsirwa zvekare. Sazvimidzi kuti pane shirikadzi nenherera dzikutobatsirwa dziri kubatsirwa ndatendawo. Aiwa, ndada kuzombouyawo timboitawo vhidhiyo pamwe muchibatsiro, because isusu tiri vanhu vemidhiya ka pamwe pacho tinofungudza kuti maybe tikunyeperwa kana even vanoona vatira kunyeperwa, but pamunozomboitawo imwe programu amene muchibatsiro shirikadzi nenherera dzamune muchibatsira muona mbozodaidzawo tozomboitawo vhidhiyo so that vanonyatsoona kushuwa kuti Chiremba havasi kungobatsira vanhu kuburikidza nematambudziko avainawo kana kubatsira vanhu spiritually, but kubatsira even paground. Ndizvo zvitinokutenderai kuti munofanira kunge muchizowanika kana zvinhu izvo zvakuita zvakuitika, nekuti tiripo nekubatsira ruzhinji rwese rweZimbabwe sekutumwa kwatakaita nevadzimu kuti nyika ino ndeyevadzimu ende nyika ino ndeyemhondoro. Aiwa, toda kutenda amenoti kana muchinge mino mashoko amungade kupawo mhuri yeZimbabwe isati avhara ino, kana pane zvimwe zvamungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe kana vanoona chirongwa chino ichi vanoonawo maplatforms edu. Zvandingade kutsanangura ruzhinji rweZimbabwe zvinhu zviviri zvitatu. Usagare nedambudziko uchiti ndoriturirani. Famba nedambudziko kuna vanobatsira uita seubatsirwe. Kuna ani naani anonzi anobatsira kana kuti anonzi anobatsira. Famba nedambudziko rako ubatsirwe. Ungawa unotamba mutambo wenhabvu, ungawa unoimba, ungawa unoita zvipi zvakasiyana-siyana. Chimbonge uchienda uchibatsirwa nekuti verudzi rwenyu havana kutandara kana kuti havana kuzorora, vanotofambawo kuti isusu toda kushandisawo vana vedu. Saka unoona ngochitamba bhora uchiita sei hakuna pasina mhepo. Saka chese chaunoita tanga wataura nemhondoro, tanga wataura naMwari kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Ndo mashoko angu anosiyira kuruzhinji rweZimbabwe tichiti usagare nedambudziko, uya ubatsirwe dambudziko rako ripere. Alright. Tanga tichitaura naChiremba Samson tadzidza zvinhu zvakawanda, taziya information yakawanda pamusoro pemashandiro anoita uyezve nepamusoro pezvinhu mafambiro azvinoita tanga tichibvunza. Ndofunga namba dzatsingobuda kubva patanga vhidhiyo ndidzo namba dzaChiremba, kana pachinge pane zvanoda kuzonzwisisawo pawagona vaine mubvunzo vanofila kuti hano mubvunzo ige ndinyatsobate Chiremba direct, kana kuti gendembosvike ndione Chiremba vamwe vane matambudziko akasiyana-siyana pavanongona kuti vazoone Chiremba kuti vabatsirwe, ndidzo namba dzavo dzamunokwanisa kuti kuti muvabate mucommunicate nawo musvike pavanenge vari mubatsirike. Otherwise kana pachinge paine mamwe makwesheni atasiyawo amuona kuti ano DJ Sparks makwesheni aya wamasiya, mangasununguka kungokomenda makweshenzi iwawo so that tinomakutora tomapa Chiremba wotibatsira tobatsirika semhuri yeZimbabwe tichienda kumberi. Thank you for watching, thanks for supporting. Rambai muchingoti support, rambai muchingoona mavideos edu. Thank you.